makadi muri Zimbabwe kusana zvekare pano pachivhitivhiti chinyi simiti patange tichikupa nyaya dzinopisa zuva nezuva yanga ndakabatira pana panyaya kupisa masetsi social media da kuti ndinge ndichikuzivisai kuti zvizvi zviri kumboitika munyika yeZimbabwe nekuti zvinhu zvese hazvina kumbomira mushe. Right, nyaya pana rokurudzira kuti vatsvagare masubscribe mutina on notification bell kuti mavideos matsva anotivera pano munge muchimaona nguva iripo. Zvinhu hazvina kugadzikana, hazvina kumira mushe. Ine nyaya iri kubuda ichitaura kuti mamilitary generals nevamwe vatungamiriri vemauto enyika yeZimbabwe vari kunzi vakawanda vacho vanowirirana na Comrade Constantino nyika dzino Chiwenga. Ezvozvo zvinhu izvozvo zvinozama kuda kuti zvivharwe naEmmerson Mnangagwa but ari kutadza kuzvivhara nekuti mukatarisa mazuva apfuura aya pane kuchinjaniswa kuri kuitwa vakuru vemauto vamwe vachitungamirira vari kunzi vari aligned kuna Emmerson Mnangagwa but hazvisi kushanda nekuti mukuru uyu anonzi Chiwenga ari kutaurwa akuti tumatsiso kutaura kunzi akagara akaseta pesi kudhara ende mauto mazhinji anoteerera kubva kuna Chiwenga nekuti Chiwenga ndiye ari kudhonzera kwakafanana kuri kudhonzerwa navageza. So muri Zimbabwe panapa tine nyaya yakati chekudze iri kuitika mastreet esocial media iri kutaurwa ichinzi mamilitary generals ari aligned kuna Chiwenga vari kunzi vane secret battalion ravari kutoronga zvekutoti hazvinomira mushe kutori nemadivisions izvozvi. Kune vamwe vakaoma musoro vari kungosapotwa Emmerson Mnangagwa vasina maono but vazhinji vari kunzi kune secret battalion iri kutomobilizwa nemamilitary generals zvekutoti Emmerson Mnangagwa this time anenge atori pamahwani. Saka regai ndibva ndapinda panapa mutsamba ndinenge ndichikuzivisai kuti zvizvi zviri kumboitika. Musoro nyaya kutaura uchiti military generals mobilize secret battalion as Mnangagwa's assassination plot against Geza Leaks. Right, regai tipinde mutsamba tinyatsokutsangurira nyatsozinzwisa kuti zviri kumbonzi chii. Zvobva zvanzi Zimbabwe is facing a potential military upheaval following the expulsion of war veteran Blessed Runesu Geza by the President Emmerson Mnangagwa's ruling party. A report suggests that undisclosed military battalion have been mobilized around critical government premises, prompted by leaked intelligence revealing an alleged to plot harm Geza, who has since gone into hiding. Right, Geza arimo munyika yeZimbabwe anako akaenda kana kaunzi akaenda kuSouth Africa arimo but haasi kungobatika. Geza mahwani, Geza anopisa, Geza high voltage. So Emmerson Mnangagwa basa rakatopera kudhara but nyaya iripo ndeyekuti ari kuudzwa kunzi shamari buda muofisi haasi kuda, ari kuita nharo. So nharo idzi dzinokwadzisa. Tarisai zvenyu, rambai makapa maziso enyu, garai mune data, hazvina kumira mushe. Thank you. Zimbabwe inyika inoera, inyika ine umwari, inyika yakasikwa yakaropafadzwa naMwari ine zvese. Ndokusaka makaona kana varungu pachavo vaida chinhu ichocho chinoera muZimbabwe kuti sei nyika ine umwari hwakadai, sei nyika iyi yakambokosha zvakakura kudai, pasira nyaya yekuti hanzi zvicherwa kana zvinyi zvinokosha zvinowanikwa muZimbabwe. Kuyera ikoko, kutaura naMwari kwaita madzitateguru edu vachitiwo musikavanhu. Ikoko ndiko kwavaida nokuti paiva nokunzwana kwakakura kwazvo namadzitateguru edu naMwari. Vaitaurirana zvese zvavaida kuti zviitike. Masango, makomo zvese zvaiva nokuyera kwaichisa. Nanhasi Zimbabwe inyika ichiri kuyera. Inyika yokuti ani nani anoda kunamata Jehovha anonzvika. Asi vavengi kubva pavarungu vakauya vachizama kutsvaka kuti vangacapture sei, vangabata sei kuyera uku kuve kwavo. Yanga isiri nyaya yekuti vana veZimbabwe vairwira kuzvisunungura kubva kuna sekuru Kaguvi vana mbuya neHanda. Vaida kuyera kwacho koko kuti vatange kukucapture kutanga kuve kwavo. Zvekuvadimbura musoro, kuvasungirira nekuvauraya, vaida kuona kuti icho chiri svikiro nemidzimu iri kumbotaura pavana ava. Tingaitora sei? Tikavadimbura musoro, tikatora misoro yacho, tinenge tatora ukosha, tinenge tatora mweya unoera uri pavari. Asi hazvina kugoneka nokuti zvaibudira kuvanhu vakawanda, kunyambe vakazama kuvapedza vese vaitaura naMwari nokuti ndivo vaibudisa dudziro.
yechiprofita chenyika kuti nyika iko zvino izvi pairi inofanira kubva pachidanho ichi ichienda apa, uye vavengi venyika ndavananhingi nananhingi ikoko kunongedzwa vanga vasingakudi kuti varambe vachinongedzwa kuti ndivo vavengi venyika. Vaizama napavanogona napo kubata miromo yavanotaura vasingazivi kuti kutaura kwavanotaura masvikira hakusi kuda kwavo, zviprofita hakusi kuda kwavo. Pakanzi mapfupa angu achamuka nambuya nehanda. Mabwida namanyasarandi namamumbwa aya ndo pavakatangira kuheka kuti ivo ndivo vava mapfupa ane handa, ndivo vamuka vachibvuta nyika kubva kuvarungu. Vakati tisu mapfupa acho. Zvechokwadi nekuputirwa nekubatwa kwavana veZimbabwe vakabhilivha vana Mugabe kuti zvechiwa ndo vatambira nyika, tatora nyika taigamuchira, tiri mapfupa ane handa. Masvikiro aingovapo achingotaura chokwadi kuti haisati nyika yava mumaoko evana veZimbabwe. Vakaramba vakashinga vakangoheka vachiteverera midzimu, vese vaisvikirwa nemidzimu, vese vainamata vachipiwa zviprofita, nekuti midzimu nechiprofita chinongori chinhu hwani. Kunamata nemidzimu, mudzimu mweya wakachena haudi tsvina, hausvike pamunhu ane tsvina, zvimwe chete nemweya mutsvene, chinongori chinhu hwani. Saka vaizama nepaunogona napo kutsvaka masikireti ese iwawo kuti ari kufamba sei, asi zviri muropa ravo mamumbwa aya namanyasaranda aya hazvainzanana nemidzimu yenyika. Pese pavaenda vachikondakta masvikiro, pavaikondakta midzimu, pavaikondakta zviprofita zvese, vaibudirwa pachena kuti handimi varidzi vechinhu, hachina chokuita nemi, uye hamugoni kutaurirana nemidzimu yenyika, hamugoni kutaurirana namasvikiro nekuti hamuna chokuita, muri vabva kure, muri vatorwa. Vaizviziva vana Mugabe vese, asi ivo kuoma mwoyo kwavo kwaivako kuti toda kuona kuti midzimu yacho namasvikiro zvichataura panani. Ndo chinhu chavari kutsvaga kusvika nanhasi uno, kuti zvinhu izvi kuyera uku kuri panani, kuri kufamba kunani. Vadhaivheta kuona kuti chivanhu ichi toda kuchipedza chese, kusare vemakereke, ndo pamava kuona vava kupindira mumakereke mese, vachida kuona kuti icho chinombotaura chenyika ino iyi chiri kumbotaura chichibva papi, chasara panani, achiri kutaura nekuonesa nyika zvokwadi kuti ava vabva kure, ava havana ropa redu, havana chokuita nenyika, hatina rudzi navo, vakapamba nyika. Nhai vana veZimbabwe, zvingagoneka here kuti munhu aheke chiprofita, asandure chiprofita, asandure zvakadudzirwa nomweya, nokuti chiprofita ichokwadi chichauya chisingachinjwe kana nomunhu, chisingachinjwe kana kudenga kana chatogara chabhako, chinenge changomirira kuzadzikiswa chete, sekududzira kwazvakaita kuti mwanakomana womunhu achazvarwa kureva Jesu. Hapana zvaigona kuzoitiwa kuti zvichinjwe kuti asazvarwa. Chero Satan Diabolos aivako, chero masatanisti aivako, havana chavaigona kuchinja. Chavakagona kuuraya vanakomana vese vachizama kudzivirira kuti munhu yaasazvarwa asasvika pano panyika. Musashamisika nezvamuri kuona zviri kutaurika nhasi mupolitics dzemuZimbabwe. Ndo zvinhu zvimwe chete zviri kuda kuitwa namasatanisti aya. Ari kuda kudzivirira zvakaprofita, zvakanyorwa. Mapfupa ane handa akanzi achamuka. Akatomuka here kana kuti asati amuka? Kana akamukira pamamumbwa, mamumbwa mapfupa ane handa here? Right. Pakadudzirwa nyaya yeutongi nechiprofita hweZimbabwe kuti pachatonga munhu anonzi Gabriel ane zita rengirozi. Abvapo pachapinda umwe akanyanya kuoma mwoyo zvikuru, asi hatonge kwenguva yakareba. Kuchazotonga achaita kuti nyika ichiinda pakanaka, ichisununguka nyika yeZimbabwe, achibva kuupotere.
Ndinovimba chiprofita ichocho vanogara vachichitaura vanhu veZANU-PF navo vanotochiziva. That's why vachigara vachiparidza maevhangeri anobata vanhu kumeso kuti vagare vari on top of prophecy, kuti vanhu vese vabhilivhe ZANU-PF sokuti ndiyo yakabata that prophecy ende vomodifya kuti afanika ivo vari kufamba nethat prophecy. Ndokusaka muchiona vananyoka yemabhunu vachitaura the same prophecy iyoyi. Kana vakamboteerera maaudio anyoka yemabhunu achitaura this prophecy yakaprofesewa yeutongi hweZimbabwe. Now they are trying to create an image yekuti vanhu vari kuupoteri vari kunze ndo vakuda kugadzira nyika, asi still havasiye mutupo wavo weZANU-PF ndo wavari kukanganisa kuti vachibata vanhu kumeso zvava kufumura chokwadi kuti handivo vaidudzirwa nechiprofita. Havasiye mutupo wavo weZANU-PF, vari kungoudana kuti ZANU-PF. Vari kuda kuzama kuti vese vana Kasukuwere, vana nyoka yemabhunu, vana Geza vese vatsigirane kuti afanika ivo vari kuupoteri vachauya kuzosunungura Zimbabwe. Takazvitaura pano paLiberation Struggle kuti vanoda kuheka. Ndo mahekero avanoita. Vanotangira kuspiritual kuheka. Voziva kuti mimi zvomuchitevera nokutenda kuprofesi muchafara nokutsigira zvavanoita muchiti aiwa ndizvo zvatakanzwa, izvo nyambisirwa kwete. NdiSatani atopinda. Saka ndinotsigira mashoko ese ari kutaura namaambassadors kuti vanhu ava vanoheka zvese. Vanoheka ushe, voheka masvikiro, voheka zvitendero zvese zvemunyika, vozviita zvavo, asi izvo zvichitovaramba pachavo, hazvivade kana kuvaona. Saka suwo ratinaro rakamanikana zvikuru. Ane rombo rakashata mwana weZimbabwe achiri kutevera suwo rakapamhama reZANU-PF rine kufara nekufarisa nekudya vachiguta nekupfachura pfuma, vachisiya suwo ravo rakamanikana rakafamba nana mbuya ane handa nana sekuru Kaguvi nana Chaminuka, rakamanikana. Iri ratinodai kutamburira kuti ngatiitei mudeme tigone kuumba hundo yakasiyiwa namadzitateguru, tipfuurire mberi nayo. Zvino zvava kuvarwadza kuti chinhu chiya hatina zvatati tachiita, chichiri kurarama chipenyu. Ndo zvava kuvadzimba kuti chabuda seiko, vakuparidza seizve futi zvokwadi vachitifumura. Ndo zvava kuvanetsa. Ndo nyaya yatiri kunyanya kurwisana nayo zuva ranhasi. Saka minamato, vanotaura nedenga, vanotaura namasvikiro, vanotaura nemidzimu, ndiro basa.